kuziva chokwadi chakusunungurai. Tinokuchingamidzai mose apo nhasi tichada kuti tidiscase pamusoro pemitupo. Tinoona kuti panenge pachitaurwa zvemitupo kazhinji pane mhuka inenge ichiyerwa ipapo, sekuti vamwe vanenge vachiyerawo shumba, vamwe vachiyerawo nzou, vamwe vachiyera soko, zvichienda zvakadaro. Saka toda kuti tange tabata nekunzwisisa inzwi rekuti kuyera, kuti kana tichiti chinhu chiri kuyera zvinenge zvichimborevei. Ndokubirai kudaro. Alright, tinotenda. Toda kungoramba tingokuchingamidzai vatariri vedu nevamwe vadare vedu nezvenyaya yekutaurwa yemitupo nekuyera. Ndonga pamubvunzo wabvunzwa uri kubvunzwa kuti chinombonzi kuyera chii. Kuyera inzwi ratakangoona ratinoona sekuti rinoshanda both kuchirungu nekuchishona. Kuchishona ndo patete tichiti kuyera, and then kuchirungu ameno anonadzoriziva rechirungu anogona kundibatsira, but ririko ndonga ndikazorifunga pamberi apo ndicharitaura rinoreva kuyera. Inini sekuziva kwangu chatinoti kuyera tinenge tichireva chinhu kana kuti munhu kana kuti zvinhu kana kuti nzvimbo kana anything chatinogona kutaura nezvacho chinenge chine zvimwe zvinhu zvaitwa pachiri zviri spiritual. Chinhu chinenge chiri on a natural base chobva chatenwa choitwa zvimwe zvinhu pachiri zviri spiritual zvinenge zvaassociated nemaconditions ekuti, for example, apa hapanzwai kana kuti apa hapanzwai, mukapadero munenge mapamhuresa, ndo kunonzi kuyera ikoko in general. Tisati tatotaura kuti kana kuti kuyera mutupo kana kuti kuyera chakati ndo kwandozva sekuyera ikoko, tichingotaura in general basis dzekuti kunombonzi kuyera kuita sei. Ameno vamwe vanogona kutaura. Mubvunzo wakanaka. Katichitaura nezvenhau kuyera pamutupo apa ndopandiri kuda kuti nditsokotedze panhau yemutupo, kana kuchii mutupo kana kuti matotems pachirungu. Pane yatingati sumhuka kana kuti pati yemhuka. Kana chiti pati yemhuka inogona kunzi moyo kana kuti gumbo. Right, zvinoitika panhau yekubatanidzwa. Pane chinobatanidzwa mhuka iyoyo ropa rayo. Nevavo vanofana kunzi example kuti vanoera nyati. Vanoera nyati pakutanga pacho pavanozonzi vakazonzi ava vaera nyati. Chinenge chaita pakubatanidzwa kweropa renyati neropa revanhu vanofana kunzi vaera nyati zvoyereswa semataurirwa azvamboitwa nemutauri abva mukutaura kuti panobatanidzwa chinhu zvonzi izva vava kunzi vaera nyati. Asi kuyera chaiko chaiko hapana chingai chinoyerwa kana pasina chabatanidzwa. Ndichasiyira vedare futi kuti ndikwakuwedzera. Saka muri kuti kana pane chabatanidzwa ndopanotanga nhau yekuyera. Nhau yekuyera. Baba vakaemphasize vakati nhau yekuyera panenge patova nemhiko dzinenge dziripo dzinofanira kunge dzichiteerwa pachinhu chinenge chinenge chinzi chiri kuita sei chiri kuyera. Ameno zvukunyaya kutaurwa pandiri kuona papaitaurwa futi nababa pamamuchireva, because tiri kuita kunge tiri kubatanidza. Pane zvinhu tu zviripo kuti mutupo nekuzoti kuyera. Nditi chinotanga unoyera, chaunenge wayera chacho ndo chatinozodana tichiti mutupo wako iwewe. Ameno kana vanhu vari kunatsopanzwa ipapo kuti kuyera nemutupo. Saka unoyera mutupo. Ani muri kunzwisa wedha ndataura kuti chinonzi kuyera kuita sei. Unoyera mutupo, mutupo wacho ndo wazonzi moyo. Saka chinotanga kuyera and then wozopuwa chacho chaunodi chaunoyera chacho ichocho. Handiti ipapo. Saka meno pamwe tikazoramba tichipuwa nguva tinogona kutaura kuti chinombozoita kuti chakazomboita kuti pazosvika pakunzi ngatiti baba aningi yerai chakati kana kuti baba aningi yerai chakati zvaiitirwei with what value. Maybe ndo pane main emphasis tichikozoziva tamboziva kuyera kwacho tazoziva zvinoyera pateta kuda kuzoziva kuti chamazotaurira imimi kuti munhu anonzi anoyera moyo kana kuti uyu azoyera nyati pazotorwa repa renyati rosanganiswa nezvakati. Ameno munoita muchindigamawo indakatotaura ndikati inini changutaurisa techida kuzoziva kuti taura izve. Saka mubvunzo watoda kubvunza ndewekuti iziti kuti munhu anochuza kuti ndoda kuyera mhuka yakati kana kuti pane anotoenderwa
obvunzwa then ndiye anozopasisa kuti imimi munofanira kubatanidzwa nemhuka yakati. Zviri pachoisi yako here kana kuti pane kwazvinobva napo. Alright, regai timbonzwa baba mashaya. Ndindanda kuda kutopapindura zvangu papfungwa dzangu. Regai timbonzwa baba mashaya kuti vanopaona ose ameno baba munopaona ose pari kubvunzwa. Ini ndingangoti zvekuyera izvi vakatochuza ndevakatanga kuchuza tisika vachuze tisoda kuyera mhuka yakati. Ichokwadi chauri kutaura panhau yokuyera vakatanga ndo vakachuza kana kuti ndo vakatanga kusarudza kuti chichi tinofanira kuyera zvakati. Nekuti pakutanga kwacho hatingati mudzi wekuyera nemitupo vanhu vakanga vachida kuti vapatsanurane kuti ava ndevekwaningi ava ndevekwaningi ava ndevekwaningi. Saka pakaita ukakusarudzwa kuti vanakomana kana kuti varume ndo vakasarudza kuti inini ndinoda kuyera tsoko. Saka pakuti munhu asarudza kuti ndinoda kuyera tsoko pakatorwa mishonga yakasanganiswa ropa retsoko nemuyera tsoko uyo asarudza kuyera tsoko zobatanidzwa nemishonga yechivanhu kuti zvizonzi iye zvino tava nedzinza rekwatsoko. Ipapa vanhu pamwe panogona kuda kumboti clarifyiwe ndine kachimubvunzo kana kuti kaaddition. Indinoona like kungeka hausarudzi iwewe wega but unosarudzirwa. Maybe ameno baba ndiri ku-right track nezvamuri kutaura handisi ndiri kupokana nazvo pandoda kungoti ndipaite sekunopati clarify. Pavidhiyo yedu yatakamboita vanhu vanokwanisa kuenda pavidhiyo yedu yatakamboita vanogona kuona zvinhu takambozvitsanangura. Takataura tikati pakuyera pane chinoyerwa ingava mhuka handiti, poita anochiyera, koita anoyeresa. Saka iwewe uri kuenda unozonzi wayera chakati hausarudzi but ari kuyeresa ndiye anosarudza. For example, iwe ukaenda uchida kuporeswa pakatiti pasowe unonzwa kunzi enda unotorawo mvura yezambuko, iwe haudecide kuti ndoda mvura yezambuko. Saka unodecidirwa nemunhu ari kuyeresa zvichienderana because chinhu chekuyera in fact kachina mato. Kana chinotaura kuyera tiri kutaura china mato, kana chitaura kuyera tiri kutaura zvinhu zviri spiritual. Saka iye munhu waunenge waenda paari ndiye anonosecha spiritually. Kana achinge asecha spiritually obva akuudza kuti iwewe enda unotora ropa retsoko. Kana uchinge watora ropa retsoko wosanganisa nemuzumbani, kana wosanganisa nemuzumbani woita zvakadai zvakadai zvakadai, from that day onwards iwe wakuzonzwa wakuyera chisoko but hausarudze iwewe but ari kuyeresa wacho. For example, ukaenda kun'anga hausarudzire n'anga mushonga but n'anga ndo inokusarudzira. Ameno baba kana ndaita senda patambanudza asi ndine mubvunzo zvakare ipapo kuti iye zvino nekuti pakunzwisisa vakayera kana kuti kuyera kwemitupo zvakatoerwa kudhara. Iye zvino muchiti kusarudza handisi kureva kwese nekuti iye yakanangwa pamunhu tiri kureva vedare kuti tibatsirane ipapo nekuti tikanzi tinosarudza. Saka iye zvino pane munhu here angakwanisa kusarudza kana kuti iye zvino nhau yatova kutevera inhau yekungoti iri ratova dzinza rekwani uri kutevera mutupo wakatoerwa nemadzibaba. Ndopandoda kuti panzi tambanudzo ipapo Isu hatisina chatichasarudza ipapo asi kuti ivo wakungofolowa zvinhu zvakasiyiwa zvatongoitwa kare. nekuti zvaakuita kana matotaura dzinza mataura ropa. Saka chakasarudzirwa baba vako iwewe chinotokuafekta. Baba vako vakanoromba chikwambo iwewe chero ukasazvida but zvinotokuafekta automatically because chinhu chakutongofolowa generation kubva pamunhu akatanga iye muparanzvongo iyeye zvichinoteera kumashure zvakutofolowa yatoworship yamaakutoita because chinei chatoo china matoka. Because inini kwandiri handisati ndabva papoindi yangu yekutaura kuti kana tichitaura zvemitupo tiri kutaura chinamato because mutupo chinamato zvakangofanana neChristianity yandinotenda mandiri inini. Christianity chinamato, mitupo futi chinamato but in a different way. Pakuona kwandinozviita ameno vamwe vana baba tinogona kuramba tichienda mberi indongozoramba ndakuita kunge ndikutaura ndega hangu. Kana baba mashanya mune zvamunoda kuwedzera.
kuwedzera ndichikumbura kuti ndione kuti zvakamira sei. Saka panenge pachitwa zvekuyeresa apo, sezvo mati pane anenge achiyeresa, ari kuyereswa wacho kana kuti chiri kuyereswa chacho, pane simba here ringadiwe pakuti zvinhu izvozvo zvinge zvichiitwa, ende ringave simba ripi rinenge richishandiswa pakuitwa kwezvinhu izvi? Right. Ndotaura baba muzitaura yenyu handiti. Sezvandambotaura futi ndoda kuramba ndichipa underline. Ndataura ndikati nyaya yeMitupo ka inyaya iri spiritual. Because zvinhu zviri spiritual zvinenge zvichiitwa icovenant inenge ichigadzirwa. Nditi kana kuti covenant kuchishona toti chiko isungano inenge ichiitwa. Chinhu chese panoitwa sungano. Sungano is something which is spiritual. Nditi. So in other words, kana imimi muchinge maenda, ndika mukaenda mukanotaura kuti pakuitwa covenant yekuti matodeura ropa makuita zvamuri kuita, pane mhiko dzichatoitwa. Ende kana pachinge patongoita mhiko dzatoitwa, chinhu ichocho chakutotena kutova spiritual. Saka masimba akutodikanwa. Because kuti sungano inge iri strong, inotoda masimba either aMwari kana kuti either aSatan. There is no two ways about it. Ndo chinhu chega chinosunganidza sungano. Mukadzi nemurume vakatorwa vanosunganidzwa kuti vabatane. Zvinonzi neshoko raMwari atora chifeve akabatanidzwa nacho vanyama imwe chete patoitwa sungano. Imi mukabatana futi naMwari patoitwa sungano. Saka pakange patongo kuti sungano iyoyo ive iripo, panotoda a spiritual force to enforce it. Okay, right. Ndikuda kuti ndiwedzere pamuri kutaura baba kuti panhau yesungano zvikangonzi pane sungano kana kuti covenant, pane kudeuka kweropa. Ndoda kuti tiemphasize ipapo. Pane sungano chero tikataura paBhaibheri tikatarisa pana Abraham. Sungano yakaitika ari mugomo paida kuuraya Isaac. Zvikazonzi iwewe cheukawo nechikondoro akabva aita ateura ropa akaita chibayiro pakaitwa sungano. Zvekare tikada kutaura tikatarisa kuchivanhu dzimweni dzenguva ndosaka spiritually kuti zonzi iwewe uchinzwisa kuti hausati waroora unogona kunzi spiritually kunzi imi muri baba. Chinenge chichiitika paya unenge une dzimwe sungano kana kuti macovenant awakaita kumashure, asi macovenant iwayo unogona kusaziva. Let's say iwewe wa break kana unenge wakamaitirwa. Ngatimbotora yekubreaka virginity. Ukabreaka virginity nhasi wabva wamusiya, pane sungano, pane kudeuka kweropa kwaitika ipapo. Kureva kuti patova nesungano inoitika spiritually kwemba kutonzi iwe newe mavachi namaimwe chete. Ndosaka panozonza une mukadzi weusiku. Alright, saka muri kuedza kuemphasize kuti saka panenge pachitwa sungano iyi yakanga ichitwa yevanhu kuzoyera mhuka idzi paite deuka ropa ipapo paita sungano. Saka tinoona kuti mhuka idzi pakuyerwa dzaiitwa dzine madifferent abilities. Saka ndozvaipa vanhu kuti vazochuzirwa here kana uchikoyera mutupo yakati gozi unoona kuti certain mitupo vanogona kunge vari vanhu vanenge vachiita zvekutonga. Vamwe wane mumwe mutupo havasi panhau yekutonga. Saka zvinenge zvichisiyana here nekuda kwemhuka inenge yasunganidzwa neni. Ipapo chakazoita patambobvunza paya patinoona hedu kusazoenda kuti tisvikepo. Chakamboita kuti munhu azofunga kuda kuenda kuti anoita sungano in the first place. Chii chakamboye chaitika? Muri kunzwisisa? Saka chakakutuma kuti uende kunoita sungano. Muri kunzwisisa? Ichocho ndo chinodetermine ichocho. Chakambokutuma pakutanga. Ipapo ndatopa anza. Ndoda kuti ndidzoke panga pamamuchitaura ipapo. Pane pamwe kuti handiti mataura mukati baba tagadzira covenant. Tagadzira sungano handiti. Tadeura ropa chinhu chekutanga. Toda kuti tigozogadzira kuti munhu anoyera chakati ndewodzinza rakati. Ndobva pazonzi munhu akuyera. Kwatamboti kuyera. Tataura isu tikati pane mutemo inoiswa kuti tizoti chinhu chichayera. Kunzi ndakukupa gwenziri. Kana inge ndakupa gwenziri usacheuke. Kana kuti ndakukuyeresa shoko, asi kana uchinge waera tsoko haufani kuzoidya. Kana kuti haufani kuzodai, haufani kuzodai. Pane mitemo iri associated
nechunhu chinonzi kuyera. Ndosaka muchiona ukatongotanga kutotaura zvemitupo vanoyera mhuka uru vanotokudza kuti kwa mhuka uru hatidai. Those are conditions dziri associated necovenant. Ukaenda futi kusungano yaJesu Kristu ine mitemo futi iripo pakunzi animotoona pa even panodyiwa Holy Communion paya zvinonzi aungadyi kana uchinge wadi wakadai kana kuti aungadyi kana uchinge wakadai. Same applies futi neiyi aungatongodyi nzou kana wakaita sungano yenzou kana pachinge pakadai. Saka pakunoyera apapa ndo panozoya miko nemitemo nemhiko zvinofanira kunge zvichizofollowiwa. Ende kana watenda waita agreement pasungano iyoyo waagree futi spiritually watendera that spirit kuti ikucontrol. Ndosaka most of the time muchiona kuti munhu akaita kamwe character so munogona kuita zvino kuti uyo ndichihera uyu andika kuti akaita baba rikaitokubatai sanga chihera vanozikanwa kuti vanovava kadzi vanachihera vanotozikanwa vaira dhuvi zvinozikanwa. There is a certain spirit yechihera inooperator iri under that generation yechihera kuti aiva ava vana chihera vanotodai kureva kuti watendera that spirit kuti ite sei ikucontrole ikulead ma-actions auchaita. Urikuona paunongoita agreement once wangoita that agreement kureva kuti spirit iyoyo isatooperator iri mauri. Ichokwadi here sezvinotaura kudzanzi pavakanga vachiita nhau yemutupo iyi yakanga iri nhau yekuti tikwanise kuidentifya kuti ava tiri vekwadhuwe kana kuti ava tiri kwanachihera ava tiriwo kwakati. Yakanga iri nhau yeidentification here pamaonero amunoita. Alright, inini ipapo ndo pandoda kuzviramba 100%. It was not a matter of identification because identification test takangosikwa naMwari takangobva padzinde 1 tichienda mberi handiti muri kuona. Saka inini I don't believe kuti yakanga iri nyaya yekuti ti-identifyane tizive kuti uyu ndiningi. Why ndichidero? Why is it zvakanga zvizori nemuko nemhiko pakati pazvo? Because if it was the issue of identification taifanira kungoshandisa ma-surnames. For example, indinonzi Mashodo handiti. Then taifanira kungoziva kuti wese azobva pana Mashodo apapo ilaini reMashodo because tikada kunotrace back tese takabva pana Adam muri kuzviona. Saka nyaya yekuti yakanga iri nyaya yekuti ti-identifyane ka then ma-surnames nema-names anenge akutoratidza kuti pamwe haana use. Saka yakanga isiri nyaya ye-identification but yakanga iri nyaya ye-spirituality nenyaya ye-guidance spiritually ndo nyaya yakanga iripo because makatarisa kana takuenda mukatarisa mitupo yandidi kana pakuenda panopirwa pachishandiswa mitupo ende kana muchipira murikutaura nyaya yechi murikutaura nyaya ye-protection from the unknown spirits. Saka where have it to do with kuti ndizive kuti uyu ndiningi kundizo kuti zvine zvinopinda papi pakuidentify hazvina kana link. Edwon now ndikuagreea nemi kuti zviri wrong hakuna haisiri nhau ye-identification kuna zvakadaro nekuti kana yanga iri nhau ye-identification dai zvakangogumira chete pakunzi ava ndivana mhofu ava pasina nhau ye-interference ye-spiritual 100%. nekuti inini kana ndichingonzi iye zvino inini ndiri wekwadiriri kureva kuti trend yese yekwadiriri inongodiriri pasina nhau yekunzi ava ndeyekwanyazi ubaona ipapo. Saka nhau iripo main nditokubata ipapo ndabva ndarangarira. You still remember kuti tiri kumamisha tikaenda kumamisha panonzi kana hama munhu akange afa handiti pane kunonzi kutema rukawo kuya munhu anotema rukawo ka haisi nyaya yekuti vanotsvaga kuti tiri kutsvagawo munhu ane senemu yekuti muzondiwa iwo unonzi muzondiwa nokuti muzondiwa pakutema rukawo panonzi pari kudiwa munhu ane same mutupo kwete same senemu. Why mutupo ani muri kuona iye yekuti haugone kususukidza mufi kune vamwe vake vafi kana usiri linked naye spiritually. Saka muri kuona zviri kunotilinga futi panyaya yespirituality kuti haisi nyaya yekutsvaga ukama because rukawo rwaifana kungonzi chero munhu kanga angoya achidi chero shamari yake but pari kunzi tiri kudawo vana muka uru kana pana anoyera muka uru ndiye ngaachiita. Ndosaka muchiona even kana pachitotaura nyaya yekuroora ndinoziva kuti kuroora futi kwatinoita pachivanhu kwedu it's a spiritual thing. Munhu anoyera shumba anogona kurodza muyera shumba but iwewe haungouyi kubva uko chero ukanga uri muzukuru but kana uchera nzoka hautauri chinhu muyera shumba ndiye anouya. Why? It's a spiritual thing. Pane nyaya yamataura kuti hanzi yanga iri wei yekuti zvikwanise kutilinka kune vadzimu vatingati vadzimu kana kuti vanenge vakafa kare.
kuti kana paine mutupo paunotaurwa unokwanisa kukulinga iko amero baba munoti kudii pana uyo mutupo kuti changa chiri chinangwa chavaita ini inotariswa kuti pana uyo mutupo makaita nawo yekutsvaga kukudzwa kuti kana wangooneka nekadzinza kako vese vashatiri vanokudza iwewe nekuda kwekadzinza kako kamatanga. Saka wakati isu tinoyera wai zvareva kuti vachayera wai vese anenge vachikudzwa ndozibaba racho zvekuti pana uye kuyera pana toona pane zvinhu zvakawanda zvinotoyera kozi kubudikidza chero nezuva racho rachaitwa zvinhu izvozvo rinoremekedzwa zvakanyanya. Ndosaka kune zvisi zvinotonzi nemusi wakati ichi chinhu ichi hachibatwe nekuti ndo musi wakayereswa zvinhu zvese wakaitwa zvinhu zvese izvi. Saka wakabva vati nezuva rakakuyera nemhuka kusvika kumunhu wacho zvachinhu 1 chabatana kubva nezuva kusvika kupi zvese zvachinhu 1 chabatana. iyo nhau yokuyera ndikuda kuti dzokerei sorry ndishati dzokerei panhau yespirituality. Panhau apa handi munonzwisisa here kuti kana munhu akanga achida kukuchinyira kana kuti tongoti kukuda kukuroya panofanira kunge paitwa atinoti madetembedzo emutupo wako kuti munhu akwanise kuroya asingazive mutupo wako kana ndosaka vanozoti dzinza rako but chinonzi dzinza mutupo kureva kuti munhu achida kuzondiroya anofanira kunge achiziva kudetemba mutupo wangu, anofanira kunge achiziva kudetemba nyati. Even kana muchida kunopuwa chikwambo amupuwi chikwambo kana musina kutaura namutupo wako urowe dzinza ripi tobvunza kudzinza rako. Saka ito ani munoona kureva kuti apa panhau yemutupo apa ndo pamongo spiritual thing. Mutupo zvinhu zviri spiritual. toenda pane kutaura kwavanoita zvekare kuti imi kana muri wekwamoyo vakafa nhasi ndo mabhilivhiro avanoita munoenda pamwoyo amene kuti munopajekesa sei ipapo kana haukwanise kuti iwe uri wekwamoyo uende kwanzou. Saka mutupo inenge ichinazoshanda papi chaipo chii chinenge ichida kunatsoitwa nenawo yemutupo. Alright, apa even pa previous video yatakamboita zvinenge zvakamboita sekuti taurikei zvinoita manje mutupo handiti tataura kuti paitwa agreement paitwa covenant. Mutupo unoita second kana tichiri kutsanangura kana kuti tingati tine imba ine madoors nditika. Saka madoors aya manje anoda kuti utaure ecode kuti ugone kupinda mudhoo iroro. Handiti muri kunzwisisa. Saka ava kana vachidembeterera nditi kana kuti ukange wafa vanokudembeterera kuti ususukidzwe unoenda. Saka patiri kutaura kuti muka uru chakati the spiritual being iye yamakatanga kunopiriza in the first place handitika inorecognize manje kuti alright line iri kutaurwa iline rakati. Saka in other words mweya yevanhu vaya yemunhu uye anenge wafa wamunenge masusukidza iri kungoenda futi to the same very line yekutanga kwakaitwa chinhu ichocho. Because muri kuona kuti vese vari kuuya mweya yavo iri kunoenda same line. Ndo patinobva tazoenda pane imwe I think yakambotsanangurwa kana pane vakaona video yaitaurwa ndezvekunzi vakafa havana chavanoziva inenge ichititaura kuti iwo handiti muri kuona kuti Satan is after my souls, Mwariwo is after my souls. Saka uku kuri kuzonzi masouls ngaaende uku kwatiri kunoti mutupo ngaitisvitsirewo masouls edu ndekuna Mwari here uku amuri kunoona. Saka ndiri kuanza question yenyu yekuti it's a code inotilinga kuchazoendeswa mweya yedu. Ndo patiri kutaura kuti mweya yedu inenge ichiendeswa kupi kana tiri kuiendesa through mitupo ichizoenda somewhere. Inenge ichienda kuna Mwari here kana inenge ichienda kupi inogona kunge zvayo yava another topic for another day. But ndaida ngozama kutaura kuti it's a code iri kususukidza mweya wako kuti uende somewhere. Tisati tapa kwenenjera nhau yatiri kutaura panapa inhau yekusuma nai inhau yekusuma kana munhu achinge aita sei kana kuti afa handika tiri kuda panonzi tava kusuma nekirikiri mwana wenyu uyu muzukuru anenge akazodai akadai mugamuchirei ikoko handika kwaari kunogamuchira point ari kunzi mugamuchirei imi baba vake kwete Mwari.
point to not to show it's a spiritual thing kondiyo here mugwamuchirei ukoko watisiya asizva asiya kudai asiya boshi vana vake kuno ani murikuona kuri kunzi uyu ari kuenda uyu mugamuchirei ukoko asizve tiri kuda kukumbirai kuti murambe makavhura ziso kumhuri asiya naiye wagotozochengetawo achengetewo futi uri kuona manje pamuri kumususukidza ukoko ndo kuri kuenda ani mweya wake saka musazwa kumbofungira kuti uyu mweya uyu uchazoenda kwamusina kumusuma kwamuri kumusuma ndo kwamuri kwari kuenda uzi ndimi matodirecta mweya wake kwamuri kuda saka unozongoenda chete through mutupo because mutupo ndo uri kuzonolinga saka mutupo is like a channel yangodi yakuverifya kuti we ava unoenda uku we ava uchienda uku we ava uchienda uku at the last day. Alright, tinoona tinoita deliverance kuchurch. Saka ndinoona kuti patinonge tichitaurira vanhu karucheka ndichangire panhau yekutendeuka kwevanhu tinoona kuti panenge pane sungano yakatanga kuitwa itori sungano yakatanga kuitwa yatakaitirwa iwo akuna kupinda munyu sungano zvinogona here kuti watendeuka iyi sungano iyi uchiri kuida zvokudetemba izvozvo uchiri mumazviri uchiri kuzvida uchiri kuteedzera nezvazvo at the same time uchiti ndakunamata wamusungano idzo yaKristu. Ini ndingapindura ipapo hazvigone kuti upinde mune iyi sungano itsva iyi kana uchiri kuda izvi kumashure ndosaka kana takupinda mashoko ramwari munobva akatisiya zvese ramba kuya kuti unenge watoramba unofana kutanga waramba zvese izvozvo mobvumirana kuti shuwadi izvi waramba izvi uchinopinda musungano iyi kuti wakutanga zvitsva umu mwawakupinda umu. Ndikataura ndichiti inini pane statement rinotiro mvura neoil hazvimbomikisana nefa hakuna paungati iwewe uri kusungano iyi at the same time uri kune imwe sungano kureva kuti pane imwe sungano yauri kuda kuvanza kunge hauko uye kune imwe sungano yauri kuda kuzvimanidzira kunge uriko asi iwe pachako deep down uri kuzivako kuti uri under which sungano uri under which covenant. Alright. Kune vanotendeuka nhasi mungavatsanangurire kuti chii chavanofanira kutanga unatsotendeuka chaicho. Alright. Papo ndakuda kutopindura ndichiwedzera futi. Inini chandinoziva ndechekuti kusaziva mutemo hakukuite kuti unge uri above mutemo. Ukasaziva kuti kuuraya munhu kunosungisa ukauraya unosungwa. Nditi. Saka kusaziva kuti mitupo inokuaffecta wakatendeuka hazvireve kuti hazvikuaffecta. Zvinongokuaffecta one way or the other. Ndocho chekutanga because tine vatendi vazhinji vakatenda kuna Jesu Kristu but vatenda kuna Jesu Kristu they still believe kuti ini ndakatenda kuna Jesu Kristu but ndiri mukanya saka it doesn't matter. Vanhu ivavo vakafanana nevanhu vanotendeuka kuchechi voenda nemachira avo eredzo vongotaura kuti jira iri harisina basa saka ndinongoramba ndichidii zvangu ndichirifuga. Chiri kumboita kuti urambe uchida kurifuga chii kana ranga riri eredzo chingorisiya karidii zvaro riende handiti muri kuona. Saka tine zvimwe zvinhu zvatinoda kuramba takabatirira pazviri tisingazivi kuti zvinotiaffecta but kusaziva kuti zvinotiaffecta hazvireve kuti hazvitiaffecti. Saka kana munhu achinge atendeuka kana kuti chinhu chinonzi kutanga kutendeuka unotanga kutendeuka pachinamato usati watanga kutendeuka paupombwe because upombwe hachisi chinamato kuba hakusi hachisi chinamato but mitupo nemidzimu chinamato. Saka ndo the first area inotendeukwa munhu iyoyo. Mukatarisa even baba mukatarisa muOld Testament Mwari vaingoti kana munhu akange aningirina vanhu vakatadzira Mwari nekunamata zvimwe zvimwari Mwari vaigumbuka kusvika pekupedzisira handiti muri kuona because yakanga iri issue yezvinamato but Moses aiti akatora mukadzi akange asiriye wakanga akatodomaudza afanira kunge achitorwa Mwari vaigona kukurumidza kumuregerera but izvi zvekuti vanhu vanamata zvimwe zvinhu izvi vaitorwa neshama. Saka tiri kungotaura kuti mutupo is like a code. Mutupo unogona kuva say worshiping type of worshiping zvisinei nekuda kwenguva tinogumira pano tichagona kuva nepart 2 atenda.